pakaipa ungambomwe pane njanja isusu vatata izvuzvurudzauda so takudzokera ndopainooneka hapana panoona kutani vanaa inotonatsuka but komana vanapatakuonekwa zvakanyanya uswa hwacho hwakanyanyisa kuslipa uswa progression yacho very bad will slip nyangi yacho kusviya kakoforwa haisi stable musazonyepera naSecond Republic uchi wakumana ndo unonzi uchi ndo kunonzi kutapira tapi idipe munamo ndozvazviro mani ndozvazviro apa wakomana pavhidhiyo ripamberi apa vakuchitema manje njanje kuti vapfuure nechitima saka ndouchi hwacho kumana ndouchi hwacho ihwohwo apa ndatonzwanika achitaura achiti hanzi this is a seasonal railway track yekuti dzinongofamba munguva inoyi chete ichirimo